Zamanyemba, yeah. Zamanyemba. Right. Unabadena, dine mofu kainini. Anuzi, anjishike baba, noise. Hey, shigo. Yo, ayafaka brugo. Yo, Begum, Vrado. Begum, umuntu wajije ngomba mnani. Vrado. Hey, vuligeti Begum. Kwakanakere babheka mukuya nguwa dzinedzi. Inguwa dzekupinda mumberedzi. Ndozvinoitwa nemunhu mukuru here, murume mukuru izvo mabhurugwa akatota. Ichi ichocho. Madarika nekurwizi here. Manje nhasi muri kutanga nekugeza. Zvenyu zvekumboramba kugeza izvi manje nhasi topedzerana. Tangai bhavhu mofu. Bhavhu kuita sei? Kana mauchinja zita repamba panapa chete on one condition. Panapa ndoziva pachinzi pamhofu. Handisi kuziva kuti kana paripo paakutongwa nasoko zvimbofamba seiko pamba panapa. Pamba pamhofu kuita sei? Asi kwamhofu ndokakanzi akugezwe here. Muda kurara nani nemaweti enyu yayai. Magumbeze mani mangu amupinde makatota. Nototanga mageza. Zvenyu zvekuzviti mhofu izvo ndezvenyu izvo. Murume mukuru muda kurara makatota nge munhu angachizviwa maneti kurukooko. Tibvire apa. Yatokuke. Kana bodo. Ndaramba ini. Nhasi ndachida kutogeza but nekuti ndakutozoitirwa maconditions pamba pangu panapa. No, handichatogeza. Zviri out of my constitution izvi. Iyi yatoabuse. Nhasi handisi kugeza mama pana. Tibvire apa imi maziweti. Kana mukaramba kugeza mukuti ndombokunyengerera hereni. Reka ndonorara nevana vangu kwemimirare nemaweti enyu handikamborare ndichinhuhwirwa kainini. My Begum. Naiwe, my beki. Nyamabve kubuko. Zvona imhofu chiko. Muda zvekudyera kana muda zveinterview. Ini ndini chidoro, letire buru.